Vasikana, pane mistake yamuri kuita kana muchangobva kupinda marriage. Muri kuti muchangobva kuroorwa, muri kupretenda zvakanyanyisa. Muri kupretenda kufarira murume wenyu zvakapfurikidza. Kupretenda hakuna kumboipa, asi problem kana dambudziko riri kuvapo nderekuti hamusi kuzokwanisa kuramba muchipretenda. Handiti, uri uchangobva kuroorwa, unenge uchipretenda stereki, asi hamusi kuzokwanisa kupedza even more than 6 months muchipretenda sezvamaita pakutanga. Saka dambudziko rinozovapo nderekuti ukachinja, gap iroro rinoafekta murume zvakanyanya. Anenge akunetseka kuti ko chachinja chii, ko chandakanganisa chii, ende ko chandatadza chii. Regai nimbokuonesai zvimwe zvezvinhu zvamuri kupretenda muchizotadza kuramba muchipretenda. Chekutanga, kana muchangobva kuroorana, mukomana wako kuti murume wako abva kubasa, abva kumahasuzi kutsvaga mari, achingosvika pamba, waijambira mumaoko ake iwewe, wagara pasaidi pake, wototanga kutomudza zvinhu zvaswera zvichiitika kwauri the whole day. Zvinhu zvaswera zvichikunakidza waimuudza, zvinhu zvaswera zvichikubohwa waimuudza twese twawaswera kusangana natwo the whole day. Waipa update kumurume wako yezvinhu zvawaswera uchiita iwewe. Asi nhasi hauchaiti zvinhu izvozvo. Akakubvunza waswera sei? Habo. Pane chiri kunetsa here? Hapana, wobva wanyarara. Hauchakwanisika kuramba uchipretenda. Izvezvi murume wako akadzoka padheni, wakungomhoresa maswera sei, wotokontinya nezvaunge uchiita. Uri kuzviona here kuti panenge pane musiyano ende panenge patova negepi. Muenzaniso wechituu, uchangobva kuroorwa iwewe, waireacta ende wainakirwa nemajokes awaitwa nemurume wako. Akudza tumajokes waiseka, uchitoita kalafta kaitonzwika nekunext door. Handiti, akakunyerekedza uchireacta, uchifarira, uchipfakanyika. Handiti turi kuona tumajokes twemurume wako twaikunakidza. Asi izvezvizvi nhasi majokes emurume wako haana kumbochinja, asi kunakirwa kwako kwachinja. Even wakutozvimanikidza even kunyemwerera. Hauchanakirwi nemajokes emurume wako, akada kutamba chikudo newe, akada kunyerekedza, hauchareacti, wachinja. Uri kuona here pane dambudziko rekupretenda zvakapfurikidza. Nokuti kubva pakutanga wangaziva kuti murume wangu majokes ake anobhowa, haana kidzi, asi waireacta zvakapfurikidza. Asi hauchakwanisi kuramba uchiseta pesi iyoyo, asi kuzodzikira kana kuzochinja kwaunozoita manje kunoafekta murume wako. Uchangobva kuroorwa, muchangobva kuroorana, waifarira kutamba very close kumufesi wako. Ndoda mbobuda, ndoda mboenda kunotenga fodya patrack shop apo, waiti mira ndikuperekedze. Waifarira kufamba nemufesi wako, mchifuma makabatana maoko. Asi izvi zvakakudzwa kuti ndiperekedze kwakati, unoramba. Ndoda mbetsa movhi rangu, pane zvandiri kumboita, zvakazodanoni. Hauchafariri kugara pasaidi nemufesi wako sezvawaimboita pakutanga. Asi zvese zvandataura kumusoro uku zvawaipretenda zviri nani pane ichi chandakuda kutaura. Chandakuda kutaura ichikachi ndo chiri dangerous, chokuti ukatanga nekupretenda pachinhu ichocho kuti uzochinja anenge ama1. Ndakutaura nyaya yebonde panapa mubedroom, zvokuti iwe waipretenda either murume wako ari kugona, either ari kukugonera, either ari kukukanganisira. Waipretenda uchimubhiga, uchimutenda, uchimuti unogona. Handiti, asi 6 months down the line hauchakwanisi kupretenda. Ungatsonoti ari kubhaiza zvaari kuita zviri kuninyon'onya, ende uchienzanisa nezvawanga wajairaka hazviri kuchapindirana. Kupretenda kwayakwaya hauchakwanisi. But kumurume wako radambudziko akuti ko chachinja chii, ko mukadzi wangu ndiri kumutadzira papi. Iwe wakatadza kumudza chokwadi muchiri kutanga, ndinofarira zvakati, handifariri zvakati. Wakapretenda uchifarira zvinhu zvaiita zvinokubhowa iwe. Iwe uchiita sengoti unozvifarira, uchimutenda, uchimubhiga pazvinhu zvaikubhowa, pazvinhu zvawanga usikafariri. Asi right now kuti urambe uchipretenda komarriage yese hauchakwanisi kupretenda. Handiti, wakuchinja, zvinhu zvazvo zvakukutena off. Zvagara zvaingokutena off, asi iwewe ndo wakapretenda. Saka ndiri kuti kuzochinja ikoko ka sudden change kaunozoita manje, wakuradza zvauri chaizvo kana kuti zvaunofarira chaizvo zvinoafekta psychology yemurume wako. Atanga kunetseka kuti ko ndatadza chii, ko chandatadza chii, chakanganisa chii. Handiti turi kuona. Musanyanya kupretenda nekukwidza varume venyu mumipopo muchangobva kuroorana kana uchiziva kuti hauzokwanisi kuramba uchipretenda. Kupretenda hakuna kumboipa, asi pane nyaya ndepekuti uchazokwanisa here kuramba uchiseta pesi iroro, nekuti ukazochinja zvinoafekta ende zvinokanganisa ende zvinorwadza moyo wemurume wako.